Makadiko muri ya Zimbabwe, zitarangu ndinonzi Simbarashe Mandu, remadunurirwa director Swizi. Ndakatanga ushenda na Soja Love 2018. Nasangana na Rockefeller, ndiangari promoter wake from UK. So I remember, anga apinda mu Zimbabwe, asiri kuziva kuti ndiani munhu angakwanise kushuta video ya Soja Love yakanaka. So JMP, vasa jester, ndiangari producer we song. Vasa jester, no, SAP, anokwanisa kushuta video ripo. So I remember, takanoishutira ku Cape Town. Everything went well. Pane zvino 3 zvandakaona kuti those ndoangari ma challenges kuti taisata taigona kuzotadza kushandana na Soja Love. Soja Love anga asingadi munhu asingam respect, that's number 1. Aisada munhu anomusaiza kana tiri pa shoot zvezvo kuti mune muzvinoita kunge musinangurungika rungika pa shoot. Soja Love aisa zvida. And then 3, munhu aida kugara ari smart and aida mucheno wake kana atotora kuti sap shoot edu ihembe boyere. I found out those other images I get the proposition. I remember when three shows and those are in the video shoot. So I'm going to go, but I'm going to be a day. I remember last shoot at Kausita since I go. I got hungry. I'm going to shoot in. And I'm going to shoot. So I don't know what happened. But I'm going to and then he suggested that you're going to be a day. On our last project we did, Soja Love munanga asiri kuoneka kuti munhu ari kurwara here kana kuti haasi. Anga ari fit, I remember. Pandakafonerwa na Stuart Nyamairo achiti yatite meeting yesumutsa kumbo video shoot. So ndatosvika ku Passion Java Records paipai, ama ndatoona una Prophet Passion and vatato gritana gritana. And then tamirira Soja Love. So the meeting was supposed kunge yatanga na 10. Aina zotanga na 10 poso jilava na kwansa kuya. Saka takamirira 10, 11, 12, kuti 1. Utaka kutuzo na wede zahurushuwa kuma 4, 5 so jilava satawe. So I didn't know kuti Prophet Passion are so humble and munu ane patience saka wanda kudaro. He suggested kuti no, so jilava nunuka kwa ita. Ngati mufambiri tunu mwona kupi kumba kwake end. Vatatu enda ikoku. I remember it's around 4. Kwa kutunodoka paipai vatato shika, vatatona Soja Love aripo. Ndopaka tubudaka tufeka suta yake green, chichiche shutu, vatatona mdara maka chena, chichiche, anga chena, I remember. So atambo tunama mine, then we suggested, no, hande kupa Passion Java Records, itunonzwa song, at the same time, to discuss about the song and the script. Vatatova, on our way, tisata dombo shika, tatato afu, I remember, then Soja Love suggested, itunonzwa, oh. Ngati dzokere danofeka suit. Adano chinja futi. So takadzokera vanofeka suit yake vanza anofana nochinja. Apana kamirisa naro vatatu dzokera vatano chinja futi suit. Vene vatazonoita then vatatoita script yedu in the meeting. Tichi discuss as we but I remember it was around ma 6 manero. So but the meeting went well. Last video shoot, takashanda zvakanaka. We started to shoot from 11. Maskati, takatoshanda bo. Kana kuti munhu ari kunzi ari kurwara, hapana chatakaona, anga ari fit. Ndakanzwa kuti Soja Love afa. I remember, brother angu akatotanga kutondudza. But ndakatomudzora kuti akunyepa. Maybe those are Tango Garatu ones, so Jala fighters. After the Nanzuga Zaka clip, put the guys in room pain in Chichi Vanga Tanga Vavengi, Vashida Kundura. So and Okansa was Gamchira. Tune that was one half an hobo to post the Suja Lava for Suja Lava. Ha, then the picture I would turn out to real, but still one and Okansa was Gamchira. I don't want to lie, and Okansa is an effort to no. Rendofonere mkuru nditi hello muri sei tunzonzi mafa but on Saturday I remember this Saturday or Friday ndo patrakazona box coffee kunyaradzo pepe nda kutona madeko atotanga then zvino zvakutanga kuti ta real then nda kutozoti Soja Love afa but I ndo kwanza kuzvikamuchira ndakarwadziwa I don't want to lie and ndazokwanza kunoattend a funeral because Panandira was out of Harare and
ndakwanisa kutravela but zvinhu zvakandirwadza, I don't want to lie. Ndakarwadziwa zvisingaiti and nekuti mukomana anga atombotipawo masongs achiti we have to shoot on our next project chichichi we've got yeah tezvinobvu zvakaifanira kuita shanda but zvinhu zvakatibata and atakwanisa kunge tichizoatenda but munangaripo, I don't want to lie. So this coming week tine new song yangasiya ku Passion Java Records. Jump Drawer, we draw Such Love, then ari cartoon and we do it like an animation. Such Love always on point. I don't want to lie. Chiri mupenyu chero vatizotisira mangoma king havafe. Ndozvandokwanisa kungokudza king havafe. And more tunes are coming, more videos are coming. Vakatisira matracks, vakatisira, and stay tuned. Mungo subscribe pa Passion Java Records. Ugarango subscribe. Upresa paka beko kai kai. Topedza ma sports.